right kune vavaye vasingade bvudzi vasingade kuisa bvudzi vanhu mumaoko musoro tine inonzi mali bread izvi inoita $15 saka tine crosha iyi ndeyebrown zvayo kune black yakaita seiyi chinotanga chakadai ichi tikachikrosha nemakrosha aya ndomakrosha atinosenzesa aya tinopedzisa rakadai so rese plus iri nderechirungu harina ngozi hapana zvokuti anzanzi mamhepo kana kuti chii ibraid kana kuda kuribvisa tokwanisa kuribvisa kana rako razokura futi tokwanisa kuribvisa handi technology kaitenderera futi paunoiswa komunocho wakadhava futi you must have energy kuti munhu atosiya izvika izvi tatomutaura kuti toda mari energy ari kudzoka kuti tangoita sei ende kuti zvibude unotanga watenga izvi ende paunotenga uzofanira kusiya neiri zvinasekuda zvakanaka saka paunotenga nhingirini paunotenga mabraids paunotenga nhingirini paunotenga mali bread unofanira kuya nayo 2 days before kuti tange tari crosha kuti ridai so plus phone number iripo futi iri rakadai so iri kairi ranga rakadai so namba tinadzo 0733 214 855 I'll repeat again 0733 214 855 adzisi paguva kana pachipo ende dziri paapo futi pafacebook munowanika pafacebook vanolinga Ghetto Crown King kana kuti Magribhi tafuti wakadairwa nemukadzi kata aiwa haufanira kukata vakadzi ava mubusiness aiwa namba anonetsa aiwa chero ukadairwa nemukadzi zabasa vamwe nenda siya foni pachaja yodairwa nemukadzi but tenga inonzi mali bread ndofunga munguiona izvi nazvitarisisai zaka yari 1 futi ndiwe boshi atifamba ari 1 aiwa ndokurosha nemumwe wangu uyu tokurosha tiri 2 hausati ramba kana usipo tinokurosha tiri 2 uri sometimes iye nokwanisa kuposana naye saka kuti anziramba kana uchiningiri nokwanisa kuposana nendora nichikurosha mbavha inenge yaika munhu anenge akapfekera plastic surgery saka mali bread iri zviitika kupi ndekupwa zvikuitika zviitika kupiwo zvinhu izvi zvinhu zvikuitika muna second kana pese tinogara kumbare muna second ndinonzi McDonald vamwe vanoti McDonald vamwe vanoti Makidho but my real name is McDonald but people they must pronounce it as if like this McDonald kwete kuti McDonald kana Makidho no kana muchida kutaura nini hamuti Makidho takanzoti unokurosha McDonald takanzwa kuti unokurosha tikudoma ukangoti Makidho ndokuchaja mari yakawanda ndikunyebera ndokuchaja mari yakawanda asi ukataura nini kuti make or make to make it short make I want those chichi dreadlocks chichi how much kana tina basa kuti ma 10 cents kana ma 50 cents mari kana zve high rate iko cash bo eko cash inonesa eko cash ka nemari yacha kuchaja ka eko cash inonesa nice saka kune vanenge vachirida namba tataura 0733 214 855 second avenue kwete street togara kumbare muna second avenue padhuze nepa especially kana uchibva kuna Glenview ukabudikira paLobbies KFC ukabudikira paKFC uchibva kutown ubudikira paKFC kana uchibva kuna Glenview ubudikira Grenora Houghton Park side rekoko unobudikira paLobbies ungopinda nemucar park straight nze unoona takshop yakanzi Wedzera ndaushaya vanhu pano ipapo chero wakashaya namba zedu ukangouya kumbare waburikira paLobbies uchibva kana unoona Grenora asi wachibva mutown unobudikira paKFC ungobvura kana uchibva out of Harare
out of Harare ka uchibva kana kwaMutare kana uchibva kwaMutare unobukira paMbare musika waburuka paMbare musika unoti uda kuenda kuna Second Avenue noti kune 2 masecond kune Second Street ne Second Avenue hatina maprice isusu zvatinoita maprice edu kana uchigala kuGlenview uida kuti tikuritache tikauya isusu unotipa mari yebhazi atauyisa nekudzokeresa akauya iye price edu ndiyo but kana tichikufambira isusu make sure unotipawochi mari yebhazi aiwa chikafu kunenge kwakudo kwake ubukiro wako mana kuti otherwise chikafu achitafambira basa kana ari 4 ende isusu ende isusu futi atese atichaje munhu pabasa redu ratinoita enda iwewe kutenda kwako chete nebasa tinenge taita sasotenda nemashoma tokurowa kwa kwedu ayo atitagwe tiri pabasa atitagwe tiri pabasa vanodiwa fuel yebasa itaisa basa fuel but saka sataura kudhara zvati zvekudhakwa ifuel iye anogona kuona kunge kudhakwa fuel timota imuzotipa energy ende titakuconcentrata more zvokuti anenge amagetsi rokorerofoka mungozviona kana zviguli zvacho kubva rokuva zvikaita ise padhuze tu marumwe zino akatobata mukadzi akati naiwe asi wakabata sendibe pamaoko zvanzwa nekubayiwa which means long time in a business ende panobayiwa zvigunwe safunga kuti anenge fana kubaya iwewe asi anozvipira chigunwe chinenge chakuprotecta scalp yako instead dzekuti ubayiwe ndindo tobayiwa especially kune vanhu vechikadzi ambokupai warning kana muchikroshwa kana muchitaura nyaya musangocheuka kudai muchitaura kuti krosha munorwadza kupfura mimba munenge muchiti ukakrosa iwe ukacheuka musoroka krosha yangu inopoza inobva yabaya nini saka iwo kana uchitaura uchidaiso musoro ndinombomubvisa kagunwe ndombokunzwisa kuti kanobaya sei handikubaya hangu panobuda ropa ndongokugumisa kuti unzwe kuti kandi kanobaya ende nobva waita state ndofunga mariona mali bread 0733214855 kana kuti unoburikira uchibva kusaidhire ukoko unoburikira palobels uchibva mutown burikira paKFC paunenge wakuburikira even palobels kwangokrosa road kwangobvunza kuti muna Second nemumbi kana ngoti anonzi Makidho nokurosha musoro unoperekedzwa nevanhu vanenge about 7 vana vachidokati vanhu vavo kwandiri nini kuti ndiwandigira meni saka iwo make sure unongonongera nanga 5 rand wokungoti hamfanami wowandonesa munhu wakanichida haufanira kurwadziwa vanogadzirwa Tanzania vasatenga kanzi imagine Malawi aiwa milo bread is milo straight from Tanzania iri ndere brown iyi customer yachida yebrown iri ndere black customer kudo yeblack okay hatitogadzira tozokone mauya po tokone mauyawo kana mafarira mabasa bhozi kuti